Mhuri yeZimbabwe, hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka panapa ndine nyaya ndiri kusangana nayo iri kunzi police are holding Tanya Rushesha, the daughter of Defense Minister Oppah Muchinguri, on fraud charges relating to bulk fuel sales. Zimlive.com ndo source kuri kubuda nenyaya. Nyaya iri kunetsa iyi, I don't know kuti ndo chiprofita here chaiprofitwa, chaigara chakarihwa neveruzhinji pachinzi ZANU PF kuzobva kwayo kweichazoita pachigaro, vachatanga kunetsana maleaders acho ikoko. Nekuti kana kuita munhu akaita saOppah Muchinguri, ndiye munhu wekuti vanhu vekuti ndiye munhu ari powerful, vanhu vechikadzi but ari powerful mupati yeZANU PF. Tikada kutarisa zuro ndizuro, mwana wa Honorable Christopher Mutsvangwa, Senator Mutsvangwa, akatombosungwa nenyaya dzichinzi hey, money laundering and stuff. Kutaura kwatinotoita iko zvinezvi, Mike Chimombe nemumwe wake vari mukati, havasati vabuditswa, vachitomboningana, vachingodhiliwa dhiliwa nyaya dzavo, vachingoenda vakadai. So iko zvinezvi mwana wadefense defense minister Oppah Muchinguri ari kunzi abatwawo futi nepolisi nenyaya yekunzi dzekutengeswa kwemafuta. Saka kunzi nyaya yacho dzine fraud, chinhu chiri mukati, kutengeswa kwemafuta ekufambisa idzi motikari yamututsva petrol. Ndo situation iri paground iko zvino izvi. Kusaziva kuti pamwe ndokuzadziswa kwezviprofita kwacho here, kana kutiwo dzinenge dzingoriwo nyaya, kana kuti chidhiri, because vanhu vacho toziva kuti vakatraina politics, dzine maitirwo adzinoitwa, zvokuti vanhu ava kana vakatrainirana ka, vanogona kutowekerana kuti alright, iko zvino izvi zvatoda kuita, toda kurova inonzi catch and release, toda kumbowaipa munhu wese ari kuside, but zvatichaita, tichatanga tambobata isusu vedu vemudanga, tongonzi ningi ningi. Zvinonzi ah, kune operation dziri kungosungwa munhu wese, kana kuti baba ngonzi aiwa, isusu zvinhu zvedu hatisi kuvenga vanhu kana vamwewo mabusinessmen chinchii, tirongobata chero munhu anosapota ZANU, anosapota chii, kuti zvingonziwo judiciary system yacho inoshanda zvakanaka. I don't know kuti isystem dzipi dzinenge dzichiitwa, but iko zvine situation iripo, handifungidziri kuti zvinopera zvakanaka mune Zimbabwe. Ndichazouya ndichikuudzai kuti nyaya iyi ichazonge yaperera.